Mnyika matri kuona kuti all the 10 provinces they are moving with the mantra kuti ayo mutikamiriwe nyika ngaramba chitonga beyond 2028 asvike 2030 achitonga. Tinoona kuti aiwa pane a picture notenedzwa pa social media ranoona kuti aiwa zviri kunzi Vice President aiwa VP Chiwenga aiwa vari kumisa mashoko iwawo. Sana mina mashoko abuda nditaka pana panoti bo subscribe bo like button on the bell icon tipinda paendo ye anonzi set free nerira sezvamuri kuona anoposta this picture ramuri kuona ranzi 2030 anenge asisipo anouya achiri posta ubvari akambana necaption anyora achiti our honorable general Constantino Dominic nyika dzino kuvheya Chiwenga has spoken and reinforced what some of us always post here 2030 mandra chimbomira yevapfana vangu munomureme munoremara imi 2030 wenyu anenge asisipo aiwa muri zimbabwe ndomashukana akakubatira panapa chiti aiwa mashoko ari kubuditswa samuri kuziva zviri kunzi tikuona vanhu pane mafactions abuda mubato the ruling party zanupf na vangu vari kumubva vachiti aiwa sezvatiritaura kuti ed ngaramba achitonga beyond 2028 vamwe vachiti aiwa tinoda general Chiwenga vamwe vachiti aiwa ed must step down saka chimbotize mafunguro enyu munotidi pamusoro pethis rift this tension iri kukonzeresa tiona kuti aiwa kumusoro uko hakuna kugadzikana vanogona vakanyararana zvavo but muhana mumwoyo umo mune zvizhinji tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro uye munotiwo kudi zvii zvamunoda penai kume section medu Slogan yemuka yezimbabwe musakanwa subscribe like turn on the bell icon.